Haiwa muri yeZimbabwe, kuvepo kwa former first lady Grace Mugabe pamuchato waChiwenga wakashamisa vanhu vazhinji. Vanhu vakashamisika vachiona former first lady vari pamuchato waVP Chiwenga. Saka regai tipinde munyaya yacho, asi kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Saka nairi first time yako kuona mavideos edu pano paZim News Live YTS, ndo mukana akawanda okupai kuti musubscribe pachannel inoi pamwechete nekulike video rinori. Kana uchinge waita izvozvo ndokurudzira kuti bva turn on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS, nokuti kuita zvese izvi mahara muri yeZimbabwe. Saka muzuva ranezuro vanhu vakashamisika zvisingaiti vachiona Grace Mugabe ari pamuchato waVP Chiwenga naColonel. Vanhu vakashamisika kwazvo, vakati asi chii chaakuitika. Vanhu vakambofambisa marumors ekuti aiwa now Grace is now betraying akubetreya Mugabe pakaipa mhuri yeZimbabwe. Saka vanhu vakashamisika zvisingaiti vachiona Grace Mugabe achitamba naFirst Lady Auxilia MNANGAGWA. Zvinhu zvakashamisika. Vakaona ivo former first lady iye Grace Mugabe achitokwazisana nanaED achitopiwawo nemagifts. Zvinhu zvakashamisa vanhu vakashamisika kuti chii chava kuitika. Saka pakaipa mhuri yeZimbabwe kuvapo kwaGrace pamuchato waVP Chiwenga nezuro kwakonzeresa noise zvokuti vanhu vakatanga kutoti aiwa chimbodzifambirei nyaya idzi mumbotiudza chii chakanotransfaya ikoko, chii chakambonoitika. But to our surprise takatoona iye anonzani president of Zimbabwe MNANGAGWA achitomuukama paoccasion iyi, achitomuukama achitomuti feel free, tiri vanhu vamwe chete. Saka ndizvo zvimwe zvezvakaitika pamuchato waivako nezuro waVP Chiwenga. Saka kana une mumwe muono wako, une view yako, nomukana akawanda okupa kuti ubva wapinda mucomment section utipa view yako, utipa muono wako, wotiudza kuti unofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Saka mhuri yeZimbabwe tatenda tosangana pane video notera, asi musakanganwa kusubscribe pathis channel pamwechete nekulike nekutena on the bell icon kuti murambe muchiwana maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS, nokuti kuita zvese zvimahara. Satosangana muvidhio redu rinotevera. Muwane zuva rakanaka.